Wagwan people, murise guys. I'm back again. Mavambiri wenyu wamoziya Lightman. Yeah, tichionesana life, living life with the families maiza because hapana patorarama tutega kurarama nevamwe. So before ndakudza nyaya yangu, please subscribe my YouTube channel Mavambiri. Follow my Facebook page Lightman Mavambiri. So today ndutaura nyaya religion in families. Most of my families are kuputsika nenyaya religion. Mumwe anenge achifunga zveChristianity, mumwe anenge achiti zvechikaranga ndozvoita. Yeah. So I think the best way umwe nomwe nga believe mune zvaanobelieve because anoziva reason why achibelieve izvozvo. So ngatirege kushorana religion edu because mostly vanhu vanoita zvechivanhu vanenge vachiti Christians, Satanism, what or either vari kuita zvechikaranga, vari kutiroya, this and this. So please let's avoid to discuss nyaya dzakadai patoita meetings families. Kana zvisingaiti ngatirege kutaura nezvemareligion family meetings. Then I think that's the better way because hatisi kuda kuputsa families, toda kuti families abatane, but most of families ari kuputsika nenyaya yemareligion. So let's avoid kutaura nyaya dzemareligion patosangana, umwe nomwe ngaabelieve zvaanobelieve. I think that will be better. So guys, please subscribe to my YouTube channel Mavambiri. Muchindikandirawo comments, muchindionesawo comments kuti what do you think about zvandikutaura religion, toita sei nayo religion because ndobelieve zvandobelieve, hama yangu inobelieve zvandobelieve. So toita sei kuti tirambe tichiwirirana isu tichibelieve mareligion ari different. Yeah, so subscribe.